Hama dzangu, pane video riri pano rinopisa. Video iroro tarisa pa WhatsApp channel yedu nekuti kuti tirunze pa YouTube panapa hariti. Inotori nani starter nekuti pari kutobuda munhu ari chiberekerwo. Varume, pane zvimwe zvinhu zviri kuitika muZimbabwe muno zvokuti unoramba kuti zviri kuitika here kana kuti ndiri kurota. Pane murume anga aine mota yake pa Headlands, mugwagwa unobadanidza Harare neMutare. Ndobva apaka mota pa side pe road. Apaka mota pa side pe road. Mota kwayo ndobva atanga kuiponda ponda achipwanya maglazi ese mota. Apedza ndobva akurura hembe dzake dzose. Ndobva amira pamusoro pemota paanoonekwa nemunhu wese. Mota dzichidarika, vanhu vachidarika vachibvunza kuti ko chinyi. Iye achiti anodhondo ari ndiri kuda kupinzira imwe Lamborghini manji. So ini ndaita tsvagurudzo. Musatora nyaya iyi muchiti ndakasvika panzvimbo ndikaishuta ndirini. No, handina kuishuta nyaya iyoyo, but ndazongoita tsvagurudzo yangu, but still ndichiri kungoita futi tsvagurudzo. Nokuti sofa tsvagurudzo yandaita ndeyekuti pari kubuda mafunga kana kuti pari kubuda tuma rumors twokuti muchinda uyu anenge akaromba. Saka aromba kudaro, inotori mhiko yanga ichiitwa pamugwagwa apa yekuti anosvika opwanya mota, okurura hembe achionekwa nevanhu vese. Dzinotori mhiko idzodzo zviya zvana sekuru stole zvekurombesana zviya. Ndo zvakafanana nezvinenge zviri kuita mufesi wangu. So ndiri kumboti ndichitaura ndiri kuita kunga ndiri kumuona akamira pamusoro pemota ari musvo. Saka taisa video racho pa WhatsApp channel yedu tikati no, tatonyora kuti please musariona paine vanyarikani kana vana aritoiti iroro hariiti. Rinongoda kuzvionera muri mega vanhu vakuru uye pasina vanyarikani. Anditika ndapota please musazorivhura pane vanyarikani uye musarivhura pane vana. Ndapota hangu hariiti. So unochifunga kuti saka zvinoreveiko izvi? Ndo kuguma kwacho here kwenyika? Ndo kuti Jesu akuda kuuya here wakubada? Ndagubirwa, ndapererwa, ndashayedere kutaura. Saka vari kurida video iroro munongoenda pa WhatsApp channel yedu yakanzi Utindi TV Media. Anditika kune vasina link re WhatsApp channel yedu munongotibata pa nhamba dzeutindi dziri padenga idzo, mongoti link re channel kana kuti channel link. Unongonyora kuti channel link, then isusu tinobva tatikukandira link ipapo atimbozezi enda atiregi kukukandira link redu re channel. Then ukazosvika ku channel uri kushaya video racho irorero, then unongotiudza futi kuti ndajoina channel but link video ndiri kurishaiwa. So zvaunoita isusu pekutanga ukati channel link, tikakupa link re WhatsApp channel yedu ukadzvanya pane tuma blue tuya unenge wapinda mu WhatsApp channel yedu, then wotarisa kumusoro kwe WhatsApp yako unoona pakanzi follow, then wobaya follow. Ndokuti uwe ne access yekuona ma videos ese nemamwe atakasosenda iwe usati wavapo nemamwe aticharamba tichisenda futi kuti zviite zvakanaka. Anditika so ndo nyaya imwe yandauya nayo nhasi, but ndisati ndabva panapa, please hama dzangu ngatibatsirei Brighton. Mukomana uyu wetakaenda kundotaura naye kuwatsomba ari kurwadziwa zvakanyanya nechinhu chinenge growth, kutorwa kwacho zvinenge zviri kunzi ikenza. Vamwewo ndo vari kuti chivanhu, kuona ndo kuri kusiyana, but ndapota Brighton haana kana senti. Ngatimubatsireiwo wedu wemunhu ari kuora ari mupenyu. So kune vasati vaona video iroro ra Brighton riripo panapa takariisa. Video iroro rakanyorwa kunzi Mutasa stroke munhu ari kuora ari mupenyu. Inzwaiwo nyaya inorwadza iyo hama we. Ukangonyora kudaro chete rinobva rato appear pa phone pako kana pangava pa computer ipapo, then monzwisisa nyaya iri ipapo inorwadza inosirisa. Ndapota ndinokukurudzirai kuenda kundoriona video iroro, mutibatsiriro tibatsirane
kuti tingamubatsira sei kana tichita konde yekuti arapwe wedu webhozi azvina kutombomumirira mushe, uye haana kana mari ende haana kana hama kana 1 iri kumira naye. Waari kutomira naye wacho sofa pari zvino haistori hama, munhu wekungosanganawo naye munzira. Then number 2, musarasikirwa nevhidhiyo ratakaisa tichitaura nezverufu rwasamukuru vaCardwell. Ndingada kukuzivisai kune vamwe vanga vasati vazviziva. Regai ndibve ndatora mukana uno kukuudzai kuti samukuru waCardwell Chiteka vaya vekunyanya kutaura chokwadi paya part 6, part 6 yaya mufundisi nemukadzi womunhu mulodge vakashaya. So kana muchida kuona nyaya yacho zvizere maringe nekushayika kwavo, tsvagai vhidhiyo futi rakanzi Cardwell Chiteka stroke samukuru vaya vekutaura chokwadi vafa vasati vapedza nyaya dzavo. Unongonyora saizvozvo woenda otozvinzwira nyaya yacho kuti iri kufamba sei ipapapo, right? Regedzai ndichipedzisira nekutengesa panapa. Greyview Academy School, Greyview Academy School inowanikwa paOdzi. Vari kukukurudzirai kuti hunzai vana venyu kubva paform 1 kusvika paform 6. Vose vanga vasati vawanira vana nzvimbo, batai veGreyview Academy School paOdzi apo. Munosarudza zvamunoda, pane day uye pane boarding. Ini ndakapaenda pakanakisa zvisingaiti, pakanyanya kupfurikidza kunaka. Panodzidzwa ipapo Cambridge, Zimseki, uyewo pane maforeign languages anosanganisira Portuguese. Then kana muchida kuvabata munogona kuvabata paWhatsApp number dzinoti 0718 384 267. Ndakudzokorora namba iyoyo 0718 384 267. Vanoda kuita zvekufona munovafonera pa 0774 389 114, 0774 389 114. Idzi ndidzo dzekufona idzi. Idzo dzeWhatsApp dzacho munogona futi kungodzishandisazve pakufona anditika, right? Topedzisira ne-electronic repair tips. Vari kuti izvo vanokwanisa kukubatsirai kuti museve mari mushure mekunge mwafirwa nemafoni yenyu. Foni inogona kudonhera mumvura, foni inogona kutsemuka, foni inogona kufa charging system, kana computer, kana radio, midziyo yese yemagetsi. Zvavari kutaura ve-electronic repair tips vari kuti yakapfura nguva yekufamba uchipedza nharaunda uchiti ndoda kundogadzirisa foni yangu. Waakugona kuzviita uri mumba mwako imomo maugere imomo. Saka vari kuti izvo uyai paYouTube channel yedu yakanzi Electronic Repair Tips, then masvika ipapapo mosubscribe pachannel yedu. Pane zvidzidzo hobho zvicharamba zvichiuya kuti mungachengetedza sei midziyo, uye kana yafa mungaigadzirisa sei, zvese nekuunlocka mafoni anenge arasa mapassword ayaya. Kuti zviite zvakanaka senguva dzose. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu, zvichireva kuti kana washuwa nyaya hobvu unongomhanya pa Utindi TV. Fear not, sin not. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutakanjanda waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana weta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba nesuo tasimuka tarirai.